taura ndakwirira nguva shangu ano taura ndakwirira nguva shangu tatida gwesheruda Era utanga tanzo kuti unogara ku line. ndinogara pamusuwo kwa village. Ndakwirira nguva shangu kuti akatora mwana wangu tasvika kumba kwavo iye baaenda kubasa baamusiya mubaba amai acho bamudzinga kuti kuseni maazosvika kumba masikati kwambuya ake svika kwambuya ake achiti andadzingwa kwandakaenda Mundu wokuti ndakuma yangu uyezve vanofanya kushuda nezvemwana wako asati asvika kufunga iwe mubvunzo kuti kushuda here ndichakwanisa mupeshere kumbizi muramba ndakatisa ndarora asi waigara naye handaugara naye aunaurara naye handinaurara naye nawe wanaurara naye waitira pai pamusoro ishanga waitira pai handina kurara naye kana ukarara naye mugredo kana ukarara naye mugredo kana usina ndozvamaita semubati unourara naye angade kuzvinyasa pamberi pevanhu mwana usatambeneswa zvizwa ndati usatambeneswa zvizwa usatambeneswa zvizwa usatambeneswa zvizwa ndati usatambeneswa zvizwa changamira gara pasi wakaenda naye kuti waenda naye kuti taurisa maerera musango nomakondomu edu maerera musina makarara kungana nyatsokusanangura iwe pokutanga makatangira ku muchisangana musango une mungu here wakabvunza kuti akaenda kwastabron kwamambo zvomwe achinzi anorwara ndikubvunza iwe une mungu here wakaenda naye kwastabron achinzi anorwara kana pawakamudza anoenda kushanda kwaprofita anoiswa mabhandi matsvuku anorwara nebreak aiwa changamira pinda ndikubvunza iwe handina mbobvira asi ndakafanira ukambomukonzawo ndakamukonza changamira mukamukonzera ndakamukonza tichiri kuenda kuchikoro tese ndichienda kuchikoro mese ndizvozvo makafunda mese tina kufunda tese asi waipota wako uchimuona pakusangana naye kuchikoro uchimuona ndopawaitaura naye ndizvozvo taingotaura Kosei nhasi ndopawasataura chamuna. nguva yautaura ndakadanana naye nezvatikadanana nguva yatikadaana tese zvakasiyana maidanana nemuchitamba tanga tisingatambe tese maingoita sevakomana nomusikana chete ndizvozvo changamira hauna muchita sevakomana nomusikana muchingofarawo makadana tichifara takadana kufara kunotangira basa changamiri pamusoro uyu musikana wandakafambidzana naye ndichiti ndiye munhu wandicharora but hatina kudanana maeza atauraiwa tiri mukudana chokwadi chaunoziva tikuregera ndizvozvo tiri mukudana kwatakaita nemusikana wangu wandinaye panapa takavimbisana kuti ndichamuroora musikana wangu so kufambidzana kwandaita naye munhu wekuti ndaingomuchengetedza ndichiziva ndiye munhu wandichaita se wandicharoora ndiri munhu wekuti ndinogara ndiri kubasa zvangu nguva zhinji asi pandaidzoka kutaura naye pafoni tenge tichimbotaura tichiwirana saizvozvo hatina kana patakambonetsana ndizvozvo ndiri 23 19 akandiudza changamira konza zvaatotaura mangoni mukasangana mugara unge mabhenji hapana pamaibatana muri 2 iwe kwaigara kwamuchengetedza
ndizvo zvoshangamira. Saka zvazoitika manje ndauya kubasa ndadzoka zvangu ndiri pazoro rangu randakanga ndawana. Unosenza basa ripi? Ndiri musoja shangamira. Kupi? Ndinoshanda Bulawayo. Kupi? Wana. Basi nduna iri kupi? Hayi 11. 11. Ndizvo. Kupo ndiani? Ndiswana. Ndadzoka ndauya. Uda kutiratidza nemasimba. Kwete shangamira. Uda kutiratidza nemasimba. Kwete Utonga ndini chikuti. ndizvo. Ndofona kwakuru vako kwama. Kwete shangamira. Ndafona. Ndokusaka ndauya. Iwe, aimbonyara aimbonyara aikona kuti munhu kusvina. Yekutonga ise kunyengererana mani. Anobasa rini? Kana kuda basa zvinobasa rini? Mwana wairana ngani mwana wamai vake. Muda kuti munhu kujaidza. Don't want nonsense. Tinawakandi. Iwe yakune boya kune iwe sumuka wewe sumuka iwe iwewe zvakanaka zvikuita munosenzesa masimba ekwami iwanzi wayo pano kadhakwa futi iwewe imbobuda panzi kuri sei panzi kuruza buda panzi shut up waitamba naye uchiti kutamba naye ndakasandapedza kusanangura kana ukavata naye titaura zvokuti wakavata naye nditwanoka ndikudzingisa basa iwe pere zvakana mabasa taura zvinhu chaizvo sandifananidze nevanhu ndauya ndiri pazororo rangu musikana ndakataura naye pafoni ndatanzira kuti handina kurara naye chao. saka ari kukunyepera takarara nezi Ari kundinyepera shangamira kunyange ari kunyepera iwewe kunyange paakasvika sei ari kunyepera iwewe ndanga tichidanana naye shangamira. Ndikuranga ndizvo ndaitamba naye ndoti uri kunzvenga apa tese tiri panapa tiri kuzviziva zvaukaita ndizvo asikuziva ine kuda kutamba namama miri wake wakaita sei aipika zvakaita sei shoti chake ukati chi saka udini uda kutamba namambo tichazotaura chikwadi chakaitika taura chokwadi taura newe kuti chitaura nawo isapedzigura sikurumidzi izvezvo kurumbidzi sumuka shut up unopera basa kufana kusensei fako unza mari yako neyangu mari ndotetere mtsvage dzirombo rako kumbidza tsvaga kana kumbira unayana nezvekunyoro eletri iwe pfuma unopuwa unogadzira ndakananga majiso ndiri mutonga chete muzimbabwe dakuzvomura iwo kwami vandonyanya kuda vasinganzwe vachitosenza kwami hurumende tisu kwete iwe rakubasa wakapinda indaka zvanongo zvazva zviri mubhati murape ini munoregerera sigara yako imamweni vacho zviri right mukuombera chii zvakanaka zvaanoita ndakangariona inonzwa sei changamire wangu ndinokumbira kupiwa mukana wokutaura taurai kana mukanditendera taurai ndakutenderai ndakamuka makuseni ndikamuona mwana uyo ndikamuti mangwanani kati mangwanani ndikati kwakanaka here mwanangu akati kwakanaka
ndinokubatsirawo nei? Ini naye hatizivani baba kuti uyu anodanana nemwana wangu kutaura idi pamberi pamwana. Asi ndiri kubvunza mubvunzo wekuti zvakanaka here zvichiita mwana wenyu? Hazvina, handizvitendi, right. hazvina kunaka. Kosaka chamuri kukumbira regero chitomurega zvakaachita zviviri. Vachinyangadza vanhu vanhu achiparamara achipa zviwere. Kukumbira kuti tiregererei takatasa. Handina kukumbira kuti mumuregerere pakutonga kwenyu. Asi kuti munoziva here kuti kugara nemwana womunhu kana zuva remumachete mutemo wenyika hautenderi? Munozviziva here? Akadi kudanana nohanzvadzi yake takutonga nyaya yechimini. Every month ndari unobhadhara 140. Mari yari kubhadhara zvinhu zvaukanyangadza pamwana kusvika pazvosvika unobhadhara $800. No right judgment. Every month unosvika 140. Tapedza. Dismiss. Next case. Musoro changamire mutongo wangu ndaunza. Ndakachikumbirawo kutaura zvishoma shoma kubvunza. Handichataura bosi ndakurerutsira. tinotenda. Kukumbira kubvunza kuti 140 tinoibhadhara kusvika rini? Pamwedzi pega pega kusvika kwandati $800. Pamwedzi pega pega mubhadhara 140. Totenda handidi kuti mumwe mwedzi mujambe mukajamba ndesazviponzi kusvika yaita 800 chete. maita basa.